Zakadaro azirambi zakadaro ukatenda zvino. Samueli wechipiri chapter 14 kubva pavhesi ya 30 ndichaverenga. Zvino akati kuvaranda vake, tarirai munda waJoabhu uri pedyo newangu uye une bhari, endai munopisa munda. Varanda vaAbsalomu ndokunopisa munda. Joabhu akasumuka akaenda kuna Absalomu kumba kwake, akati varanda vako vapisireiko munda wangu? Nhasi ndauya nemusoro weshoko unoti, ana amai handei tinopisa munda. Ndakambouya nawo ndakaupa musoro weshoko unoti ndinoda kuona baba. Asi pano panotiitira zvakanaka, pandiri kutenda kuti mangwana patichapinda mugomo, kunzvimbo imwe neimwe yaunenge uri kunenge kusina kumira mushe. Ndiri kuda ana amai vari kuti handina chimwe chandainga, asi ndauya kuzopisa munda. Ndinoda kuona baba. Kuna vanhu vakanamata Mwari kwemakore mazhinji, asi upenyu hausati hwashanduka. Wakapinda mugomo ukadana, asi denga harisati radaira. Vamwe makatsanya mukatsvaga Mwari, mukagara kumakomo. Vamwe munoenda kuma-all night, asi denga riri kuita kunge rakanyarara. Denga harisati rapindura. Asi Mwari vandipa musoro weshoko wandishumira mukati momweya wangu, wandiri kutenda kuti uchabata Zimbabwe ugobata Africa. Wandati ana amai munda ngautsve, handei tinopisa munda. Kusvika Joabhu wauya, munda ngautsve. Mangwana mugomo kuchaputika utsi. Mangwana mugomo kunenge kusina kumira mushe. Madzimai achipisa munda. Zvaita sei? Ndinoda kuona baba. Pane panofanira kuonekwa Mwari kana mwana anamata. Pane panofanira kuonekwa Mwari kana nyika yachaganenga. Pane panofanira kuonekwa Mwari mumereji kana uchinge watsanya wapa zvegumi, watsvaga Mwari, washumira Mwari kukereke. Asi Joabhu waramba kuuya. Asi Absalomu anoti, tarirai varanda vangu, hainetse nyaya yekuti Joabhu waramba kuuya. Endai munopisa munda webhari. Padhuze nemunda wangu pane munda waJoabhu. Endai munovesa moto ipapo. Bhaibheri rinondinakidza nekuti rinoti varanda havana kutora nguva, vanobva vasumuka vombanya. Wati tanzi tinopisa munda. Pane wandauya kuzosumudza, anga agara kwemakore mazhinji, asi zvinhu zvisiri kufamba. Pana amai vandauya kuzodenha moyo. Makagarirei amai? Sumukai, handei tinopisa munda. Makanamata nekuda kwesituation yemwana, asi denga rakaramba rinyerere. Makaramata nekuda kwesituation yemurume anodhakwa, asi denga rakaramba rinyerere. Zimbabwe wanzwa nekunamata, asi denga raramba rinyerere. Mangwana handei tinopisa munda. Pana ana amai vanofanira kusumuka. Ndinoda kuona baba. If God is alive, kana asisima mupiro, iyo akandifira pachikomo cheCalvary, kana ave mupenyu anorarama, kana agere kurudyi rwababa, ndinorambidzirwei kumuona. Ndinoda kuona Mwari paupenyu hwangu. Ndinoda kuona Mwari pamereji yangu. Ndinoda kuona Mwari pakolini yangu. Handei tinopisa munda. Mangwana kunenge kuchinamatwa. Handina imwe meseji yandakatumwa naMwari kunze kwemeseji yekunamata. Prayer inoshanda. Munamato unochinja zvinhu. Munamato unoprovoka denga. Munamato unonena Mwari. Munamato unounza marizauta. Handei tinopisa munda. Mangwana hakuna kumirira muprofita, hakuna kumirira muprofita. Iwe semunga munhu, pisa munda kusvika Joabhu auya. Bhaibheri rangu rinoti ava mazuva anodoka, Joabhu anouya oti kuna Absalomu, varanda vako vapisireiko munda wangu? Zvikanzi ndakakudaidza kekutanga ukaramba kuuya, ndikakudaidza kechipiri ukaramba kuuya. Ndinoda kuona baba. Saka ndati regai ndipise munda nekuti ndoziva kuti unouya. Enda unondiudzirawo mambo kuti vanditendere ndione muchiso chavo. Kana ndiine mhaka ngavandiuraye zvavo. Pane mudzimai wandirauya kuzoencourage kuti mangwana handei tinopisa munda. Ndakuda Mwari pabusiness, pamarriage, pavana vangu. Ndakuda Mwari pakoning yangu. God bless you. See you there. Tichipisa munda. Mwari vakuropafadzei. Hapana vati vabarika tikrire pakudzinza kwenu. Hakuna vati vasvika paposition